ndiri kuimba zimdanzudara ndiri kuimba chaichayo yawaiza yachimba pandi pazuva ndiri kuimba story time ndiri kuimba zvokutaura kwandisa rhythm ndaanowa kuti yandosiyaswa ndiri kumaster inoshanda naartists bozi ndizvo andiri kuita zuva ndoda kuimba mudara imba tinzi hauna rhythm mudara iri dara akwanise weudara katopic ndara akwanise uripo zvaufunga zvipinde musongo zvaufunga zvipinde topic rati zvipinde muri hanzi naranga sei madrugs anopengesai hanzi naranga sei madrugs anopengesai alright hanzi naranga siyai madrugs hanzi naranga siyai madrugs anopengesa madrugs anopengesa madrugs siyai madrugs mira mutira ndo 5 uchiri kuzeve kunoku ndiri kuziva anonzi DJ Ranga ayo Ranga nabva mutaura misatso Ranga ndakanyimuzane kare kuzomufollow nomuna pachikenini apana machips anga nokuziva koya mfana anoti anenge voice ane zuda angara anzi team kanya ndiri kumuziva anenge voice nganga ari pamujolo ikake ndiri kumuziva koya anonzi short rasta ndiri kumuziva koya anonzi DJ pane vanati naye paFacebook wazona apojana sit lalala DJ lalala ndokachita naye hawangu uyu lalala kozoya uyu ndari pafoto uyu muganazi uyu hauya kakanisungira kapenso anziva upenge naye uyu ndikuziva tiketi tinozana vakawanda vanhu vakawanda vakamepapira dhiromani ndovaziva kuite maartist zvavanhu mukati vari mukati rasta idava ine ndakazita vaita zita restudio mese vaitaura mani ivavo rasta and koya wedu manager wangu ndomuziva koya uyu mufana uyu aizoda kuzondiganzira kakawanda aizoda kunzi tiketi haapo hanzi habuda panze kupfeka bhusi kunhuhwa vazoipfeka bhusi kunhuhwa aigara akanisiyasa nebhusi hama kwachita pictures ndokudze bhusi memoda yacho ndikuziva hamimona vanhu vakanibatsira vaziva asi wakati sapicha nokudza picha munhu andikuzive through mapictures chetu nokudza ndinoshanda newe uyu mufesi uyu anemuzive but anenge mbinga uyu anemuzive bcause ndakadzisa kuchipatara kamafesi uyu mufesi uyu handisi kumuziva ndochokwadi vanhu vese vakanibatsira changa ndovaziva vanhu vanobatsira uyu mufesi uyu ndomuziva ndamomufolowa nekusouth africa undaenda mavhidhiyo yaimba nevakomana meno vamaitaita nemukomana uyu mukomana uyu anoimba but ane problem one haadi buda kuita chokwadi anonyepa wazonyepa ndoimba but more time yake haipedzi mukuimba hame zvanenge achiita drawing uyu mfesi uyu hatongovaona wedu tiri kuita zvokuvaona handikati handatamatisi kudaro usati kuvaona uyu mfesi uyu handisi kumuziva asi akafanana nemwe mfesi akane musoja so aibora nzeve akane bvudzi mani mfesi ndikumutsvaga mfesi ane musoja aindifarira mani mfesi picture aiona shamani munhu iyoyo akatomhanyira vadhimbi ake kumoresa munendomutsvaga akane musoja apfeka zvisoja akane bhodhi akasimba so aita amuzive ayamsudhunomu anomuziva aikava zimbabwe uyo ndicheri silent killer andinaye last week zvapfuura achinitsura silent killer nditsura nzapara musiya futi bade zina basa ita zvekuchipatara silent killer ndikuziva baba kuku abaku ane voice remubedroom baba kuku mahora abakuku ndovaziva ndiketese ndiziva ya uyo hanzi DJ vetaidzarake mani ndikanganepa uyanzi boy akangane maka uyu aita zata Dallas ne hanzi peka Dallas uyu anzanetsake mani tasarake producer ni Ranga hanzi Ranga vani producer uyu minister uyu hapana kusalada hapana kuganza uyu ndatomupa sisi vangu aripadheni but anoona 5 amenokwasa wachekete mwana mudiki asane vana akawanda chengeta kaiwese krocho chine blot what reason yako ndei mwangu dauda reason yako kuti ichoro ndei reason yako